Kule. Ndiwe. Makapinda. Gordon. Sekuru kandangodzwa sekuru vakapinda ndikati aiwa ndiri kunetseka hapana kana wewe kana wewe ukamanga Zurudidi. Ndiwe Gordon kopfeka sheti nechibhachi chakasviba kudai zvesekuru handichatouya nditotemba imi pane zvandiri kuda unotozva uri kutoda konda ichitoziva chitaura kuti ari kutopenga kujeni ari kupenga ari kudiwa mari yerendi apa kana kana coin ndimbokubvunza wane makore mangana uchiroja 6 months dzimwe 6 months dzese wakabadiridza mashore mira but chenga unomiramira mamiriro ako ndotagira papi ndakutemba mai vangu akasira mukaka mai vangu aichindiudzawo muzukuru kuti iwewe zvekufa nekumuka kwakristu wakambozvinzwa wakambozvinzwa zvinopinda papi nekaituro kako ikakaka rumuko nekufa kwakristu wakazvitwa pamaista here ko mazita emaprofita emuno muzimbabwe notomaziva zvapinda papi ndonatsonzwisa bhosi kakumbiriro kako kemari ka kukwereta ndinokupai sekuru pari zvakaoma aiwa kana hatingani zvakaoma kudaizve uri kuita izvozvo uri kutengesei kuda ungopiwa mari adzokera ko kumusha paruzevha parutoshaya munhu anogara wochiwesta time uri muno muharare adzokera ndichakupa mari yebhazi wotidzokere kumusha aiwa